Arnold. Ndase. Yo, koma de kusire yo yapeka uya pepe. Onozotuna kana ma50 zidi. Ndana kuti medo go Australia kawe. Akandiwa kandichuna kazara panaona nasimonas. Ukanditi made kusire yakauya, made kusire yakauya. Saka ndaroza kuti ainokusiro mvijana yedi. Kuona kuona Saka ndotonga kana super kana totenga mablango achitoranza amfana chimomwe mvijana. Irupi ko super ya tisiona atikuigetsa. Ndoto imwe izi. Saka nyaya yako ndiye yanasiyo. Ndazama mablango chimotowa video utaurira vanhu kuti wewe uri kuona usika neimba yasauro kunakata nazvaranzi pane bhebhe rakapinga maitindai saka tiriwoneka toona kuti watokanzani maitindai andiwaziye wauri kutaura tazvaranzi vana mangurenje komangurenje ari haumuziye kwanitambire sakutazivo hapana ndiripo zvangu kowifi kwakaitwa kumwana chijende chijende chipo chautara atinongobvunza isi handamboti inini ndakuona munhu panawo ndangoti inini ndakuziva kuti wifi yako iripo iriyo kuitira kuti tinyatsoziva kuti zvatichidhizane mudhara kana mari ikaziva hatichingwe imwe chiripo wangwati ikaona Gweja ndino Christmas box aiwa Christmas yakapfuura kababa andika aibo isi totoro irugasa software but ayo Gweja wasifera hatina kana graft ratiri kuenda mota nanhasi amusana magadzirisa kana $10 handina muhomwe ona kana noshi mumu atana noshi mwana apa uri mukuru wekambani inogadzira mota ndiri makanika iyi makanika anoshaya noshi makanika kushaya mafira kuti amota oshaya mota hadzisi kufa idzi dziri kufa idzi pane mamoni yakafaira kunze ikweyo ndati kuti ndichatokupa kana kuti graft yekuti titi ndinoona kuti zvikuramba imwe aiwa iyo hatisati tanyatsoona wakagadzira tifana kunge tine reference ka kuti tizokupa graft ndichiri munyowani yangu but I believe handishaya reference aiwa chimbotiradza wakagadzira wotiradza kuti iyi hatikagadzira ubva nemuridzi wemota yacho unyatsotiudza zvishuwa kuti ndiwakaigadzira yakamuka ndokuti tikupe basa because tise zvinongonotowedzera kuuraya futi mota takaupa graft aiwa iye hatiuraya ndakatora tida bhatiri nepetrol neoiri nini zvakangosiyana siyana aiwa manje haisi kuda izvozvo kuda tombochunwa zvakawanda ndo zvinoratidza kuti hapana chauri kuziya uza usitoziya kuti uri kudei saka hatingambokupe graft ka pasina chauri kuziya zvese ndazvinzwisisa ngatiwirirane kuti isusu nhasi uchanditengera super 1 yeuratidza kuti uri murungu udauma masuper mangani handobva upiwa ime super apa ndiri mumwe yekupedzisira azoti unongondiradze kuti uri murungu neyazoona kuti une gauri shagi riripo ka but kana watengerwa ndamoriketa ka kofa yedu yekambani waketa mari unenge unengana kuti 4,000 years ani mai ndeona upi handewati ndiyakwere haisiri yakwere ipi 4,000 years ipi yacho yanga uchiti unayi iwe nini 4,000 years ndoshanda kupiko ndoona 4,000 years saka izvo tidakuvimbisana kuti chipo zinachiti ukanitsvagira kana supe yekupedzisira ndonorara zvangu bcause ine handa kana wifi stress free hai stress free wifi inomubatsiro ikavaraidza unoziva kuti zvinotombori nani tsvaga kamukadzi kuti aseko mari hapaisinazotengerere mirako anonoziva kuti asina murume mirako handakumbomuramba zvangu asina murume ikandendiripo kandogona kuona kuti ndogona kumutaurira ndogona kupo kana 5 years dzokera marivesdiri kachakaipa kachisini chacho chakaipa izovhesi kaka ndo chako ukamuona pana munogona kukodherera because pana mandinozari pana padheni pekuti hapadi kuti paite firimu ungoda kupiwa bhesi aiwa ngoti ari pana ndokupa bhesi ndokupa bhesi wangoya naye ndokupa bhesi oita zvomadhiuziwo ukazondipa kana waya unoda aiwa wakwanisa ngoya naye mirako ndokupa waya wangondiudza kuti mirako ndaya nayo hawaya rinobuda dakungoti ngondiradza pawa rako rechete rekusumudza mwana saka bvo nokwanisa musumudza handitadzi saka unomuti chii chimbonudzopa mapunchlines ako kuti kumuririmira kuvanhu vada kuti tinyatsozadzikisa zvirivo zvatakataura manyirenge nekuti isusu tofanira kupota tichidai nekudai tichikudzana saka tichinge takudzana unoramba kana aramba ukatozoona but toda kutoti haafaniri kuramba bcause ndozvinhu zvatakataurirana kuti isusu takagaragara togona kupota tichikudzana
Sanduma punchlines akwe. Ndoma punchlines kuti tofana kupota. Kuti mwana anobva atokabira. Exactly. Anotokabira ere nezvataura. Ya, anokabira. Apa phone number dzakaona. Andineni. Ndine number inonzi yamaitendai yacho. Maitendai ndopi? Handisikwaziya. Mazana kunzi maitendai vanenge vane pawo kuti uraza. Wanda nezveko maitendai. Angoziva vadi zvekupfeka hembe. Hanza vadi chi? Hanza vadi zvekupfeka hembe. Saka taone kana vasingapfeka hembe vanogona kuzodei kuti ndivaruri kana ndizovakanga. Vasingatopfeka hembe ndo vako yo. Okay. So wana munhu asina kupfeka hembe unotazema. Ayaka. Tutara maringe ne terms of kuti madues akasiyana siyana. Aiwa, iwo ona munhu handowata wadi kupfeka hembe. Obva waona usina kupfeka hembe unoita sei? In terms of fact banging each other, can it be a productive deal whereas if I can be interfering in my production yekuti ndogona kuzoti ndakanga usiyana nezvekuramba uchiita zvedhiri. Unoda kunama? Ndibva ndavazovarura. Chiku wirira nayo. Saka yo wangu waona usina vari nudu. Aiwa. Tutayo kuti kana chikanzi mukazowaona munhu yeye unotaura hanzi neni tiri kutsvaga maringe nekuti chisiyai zvekuita madeals tiitire zvine brain zvedu zvekuroorana. Manje mari hauna kanoroora sei usina gauro. Kana vasina gauro toonei kutamba ndogona kuzoshaira kana tikuendi kuiti. Bosi tendai wacho unozokwanisa muchengeta. Aiwa. Bosi tendai anengada kuchengetwa. Isi zita asi Nduna wacho. Saka maitendai ari kubva upi? Mamwe mazita edu atichimuona atiudzwa nevanhu. Saka iwe unonakirwa nawo. Ndakuona kuti inini zvatirichitaudzana hazvizogona kumudira. Saka mira kwakutombo muchamba. Ndichanyotaura naye kunze kwamai vangu vacho. Uda maitendai. Aiwa boha saka ndazwauna ndokubatisa kuti varutiche. Iripo. Iripo.